TV. Tumela bakulu. The Nyame Tijan is here. I am back kungemusana ndadzoka manje muri yeZimbabwe kuti mboonesa nyaya dziri panapa dziri kuitika pakaipa pari kupisa. Iko zvino ndikutambira shoko riri panapa. Pari kunzi Prophet Walter Magaya sends prayers to stranded Zimbabwean PhD members in South Africa. He said the anointing of his house will protect and provide for them. Meno kana muri kuchifila ichi zvinyatsonzwika mushe. You know, one thing chikunditira fun ndechekuti this guy paakanzi iye asungwa papa haana kumirira kushandisa anointing yake kuti zvinhu zvinge chimbatsira kuti abude. Anga ane matop lawyers kuZimbabwe koko, matop lawyers. Nasi pakunzi vanhu vakudzingwa mujoni munomu. Hatisi kutaura nyaya dzekuti vanhu vari kungodzingwa nje. Recently ku Alexandra vanga vari kupindurwa door to door vachinokorwa vachivhomorwa mudzimba. Unongori utori papo baba uchiziyana kana naneighbor wako kuti kubhawa anongokuona uchingozvimwira doro rako uchingorara makalife kako uchingomuka uchingozviendera basa kwako uchingota sei anongokuona kuti izvi face rizimuzimba here. That person anobva ati anotaimira vakuita much and much. Iwo wakatombomunyima hupfu kana kuti chinchi aringokuona kana even mabhebhe acho muri kungodya muchita sei. Obva kuona kuti iri zimuzimba ine. Obva atouya ipapo kuti buditsai munhu ngaaende mani. Akauya zuro uno uyu akutanzi ari kugarira chimuno. Vakutokuverify vakukuita sei. But I'm not saying kuti he is wrong. Permits it, but ndingoti pangu pacho ngatingoshandisai ngadzingotoda ngoti tingoconnecta common sense dzingoshanda azvinakidze kuti dzingoramba dzichinyima na moto musoro every day. Tongoramba tichingodzana kuti aiwa prophet vanopedza, prophet vanoona, prophet vanokushandira kuti zvinge zvichifamba. Pa situation iripo iyi isedha uri kupa vanhu mabhazi kana kuti uri kuwapa mari dzacho. Munamato apa ndonenge iri kushanda because azvibatsire chinhu mutanga kutoronzi munamato ine anointing ichazenge ichishanda. Kana anointing neminamato yanga ichashanda pane situation iyi zvakadii kugara zvanamatirwa kumashure kare zvisati zvaitika, because pane umwe takamboona chiprofita kuti guys pambera apapo vari kuSouth Africa garai matsvaga kwakawanda kunohandika because kune zvichaitika but azvinofamba semafambiro iwayo here. Hazvisi kuitika semaitikiro iwayo here. Zviri kudaro. Nhasi manje umwazongoona kuti idzi njuga dzarema idzi kuti ndibudise mari panapa pachapisa. Chingozvibvunza kuti mbori mabranch mangani ekoko ekuchechi yake ekutoti zvingatonzi zvatadza zvinhu zvokuti anogona ngoti one Sunday service. With these guys I don't know why they so greedy. One Sunday service can cover everything. Not even that only. Kutongodedza mbinga dzemuchechi make ningi shamwari honai tibatsirane wakomana pane vanhu vedu vari kwakati mabhazi mangana ari kudiwa. Chechi yacho ikoko akubviswe chegumiri. Chechi yacho ikoko akubviswe mari here. Zvinhu zvekungosacrifice kuti life dzavanhu dzirambe dziripo because onaka vanhu vacho vakafa mangwana chechi yacho kwacho kuchauya ani. He's not even considering all those things. Chikangokosha mari yake chete. Haiwa chinoshanda munamato guys. These things is not demonic. Asi mademonic kana kuti paritoshanda kupengereka kutoitika vana muno mari kutopenga kutojamuka chaiko chekutodya gaka. Kudya gaka is not everything is just spiritual like zvamunozvitaura muchiti spirit ichimweya chiripo chakatoshata. Zvinhu zvatogarirwa pasi zvikarongwa nevanhu kuti ngande tinodzinga chinhu chinonzi muzimba. And then mobuda moti aiwa I'm sending prayers so that my prayers angu achakuchengetedza ikoko. Prayer pakadai so ipapapa. Inini zvangu I have respect for this guy. Honestly, ndotomurespecta zvekudaro. But kana uchinge wakuzotaura nevanhu uchivaudza kuti inini ndokupai prayer panguva yakadai so apa, taakutozeta kakushaya respect because nguva yese minamato yacho yanga yadi kugara yadyarwa kare. Manga madi kugara mainvesta munamato yacho kare. Manga madi kugara mataura nevanhu matovaudza kuti munamato ndo yatiri kukupai. But maakurasa vanhu panguva yakaoma. Vanhu vachikubhiudhai vakomana manga makaonda imimi muchipfeka zisutu rekuti rikakuzibhachi rakadhafuka kudai maitopinda vanhu kana 17 mubhachi momo. Maitopfekedzana masutu yekuti aitopfekwa kana nachivhayo chaiyo ndiye aitokwana imomo maplus size dai muchingopfeka one kuti ndo zvanga zviripo. Handiti
muchipfeka kana mazijini akacheneruka akapera basa, musati makubuda pamafoto makasviba kunge tsito, kunge pasi pepoto yabikirwa panikini pahuni. Zvese izvozvo zvapana kutanga poto yanga ichibikirwa netai, hapana ambozvifunga kuti vanhu vachinja life yako. Nhasi ndo pamakuchitaura kuti zvoni aiwa vanhu ivavo tirikukutumirai munamato nguva yese. Hapana pamambofunga kuti munamato yacho inofanira kunge ichinoningina, because you know one thing chandakaona chinoitika maZimbabweans vanongoshandisirwa bhaibheri, the next thing akutongoti aiwa tichatenda kudenga ndoko tichazoenda, zvikaramba panyika panapo satya kuchanopinda kudenga, pfuma yazhinji uchaiwana kudenga. So munhu anongoramba akungoshingirira chindikushingirira ndikuchengetera mweya wangu, but these guys vari kutorarama life yacho pasi pano. Go and check their houses. Vakatanga vasitorina dzimba idzi, but because of my churches, because of my members in church, look how they are. Tarisai kuti vane chi izvezvi, endai munocheka, cheka ma settings, cheka mota dzanofamba nadzo, tarisa unoti anofamba nemota dzakaita sei, and then iwo munhu ongorwadzwa ngoti bhazi zvaro. Aiwaka, this is something chekuti zvinongoda even fundraising muchechi, not chegumi. Alright, ngatimbobvisai chegumi kuti panapa ngatombotenderedza mabhaketi panapa, munhu wese uyosidhe uyoise mari yako timbobatsira vanhu vari kunigirikini vari kujoza. Zviri kutorwadza kuti zviitike izvozvo, zviri kutoda munhu atombotanga auya ashamarara zvandiri kuita izvi, kana kuti atotanga adeedzera zvine musoro chaizvo kuti shoko risvike ikoko. And then the next thing obva utozoti aiwa kuchechi ndikwadi kutori right, vanhu ava vakatumwa naMwari vakadeedzwa naMwari. Handina kuya hangu kunojaja vanhu, asi ameno ingoionai mega nyaya iyi, pada kuti paongororwapo kuti Mwari bo here panyine vanhu ava, kana kuti wo vakazvituma makanyatsotumana nevanhu ava mushe mushe. Posta remerwapo.